kuenda kunofa kuchinosara Naume ikoko chinangwa chiri chokuti kuzo Naume agozobva naRuthi ikoko imwe timu yose yainge ikoko kunofa anokonzeresa nzara kuitira kuti munhu ari mulineage yaJesu Ruthi atorwe neiyi timu iyi inoda zvecross border maningi kana kwaipo saka munoenda monoroora ikoko vana malonda nakiliyoni moroora musingazvari futi iri wei yokuti Ruthi agopinda abatane naNaume vadzokere Bheterehema. Saka urongwa hwaMwari hunoita kuti Judha atore Tama ape vakomana vasingazvari vawane kufa kana vachinge vafa iye ndozototora mukadzi wake uchaona kuti nyangwe chechi ikamboranwa naOnani kana nanaE ndeya Kristu vanofa. Chechi ndeya Judha, chechi ndeya Judha, chechi ndeya Judha. VanaOnani vanesa mbeu pasi chimboitai, vanaE vari wicked chimboranai, imi vanaE chimbobatai munofa. Munoisa mbeu pasi nai vana vachifanirwa kuropafadzwa nguva yavo yekunzi varopafadzwe, imi ndo pamuri kutoisa mbeu pasi. Chimboranai makereke vanaE nanaOnani, no problem. Chechi ndeya Judha. Rova ipa ndopa unoona kuti Onani anokambira zvinhu zvasingazivi ruzivo nazvo. Munoda mabenefits imimi mufundisi imimi but hamusi kurilisa mablessing achona, muri kungotora, muri kungonakirwa ndimi mufundisi. Ino dzimba zvadzazara dzekubhoredzero dziri muspirit dzinodzika rini? Alright, no problem. Ndipasiye baba. Iwe Onani kaiwe vanofiwa. Nai muri wicked matsvagirwa mukadzi akanaka mukadzi uyu ende anoproduce. Imi moita wicked vanofiwa. Yeah man, vanofiwa. Tama ndo panoona kuti uyo mudhara wachona ndiye akanditsvaka ondibhaisa chindipa 200 twake twaisa mbeu pasi nhakahondo runo ndinobata iye nokuti iye akatopuruvha kuti anozvara akazvara tumatsotsu. Yes, but this time ndira kumubata hatizvari tsotsi. Haleluya. Paridzai baba. Vanozvara matsotsi vanofa. Mukadzi waJudha wokutanga akafa azvara matsotsi. Panofiwa kuprodusa matsotsi unofa. Saka akazviziva akati problemu yese haizi yaJudha. Chechi yanga inayo yokutanga yo yaizvara matsotsi. Saka yakafa. Saka Judha ari right. Nokuti Judha hana problem anozvara. Asi chechi yacho maari kopatari haizvari. Saka chechi ngaidestroy ife ndonotanga imwe naJudha. Saka Tama ndo chechi. Kana mukadzi haizvari nhema vanaOnani. Rova ipa kana mukati haina maresult ndivanaEha. Maresult aripo naJudha.
utoona kuti iwewe ndiwe utori right. Cheka vana onani kuti kanjani nana chimbotarisa uchitarisa uchidai so uchaona vana onani vari panyanga vachikurevha unoita right nokusekwa nenyika pasina chabuda no tenet. Tama ndo yakaona manje akati no kana zvakadai so muridzi wacho na yeye anokatoprova kuti anozvara. Therefore ambush. Hallelujah. Tama akazviziva kuti hapana kana nyaya chechi yakafa munhu akuchazari zvokufudza makwai iye achizvara zvake eka ndimuvinge vakupfeka sechipele vanapanzi sechipele usanyanya kumhanya achisi hanzi Judha vanosvika zvenyu zvokuti muchipimba asikana motendera mboenda gokwe muda kuita bhindura muchididi. Judha vanosvika voti ndoda kupinda kwauri kupimba kwechidhara Varidza ipapo. ndiri kuda kupinda kwauri nditopinda kwauri izvezvi. Tama anoti hasi paini zvenyu zvokuti mapfimbwana Ishe naMwari motsikatsika haamboswera achikutaurira zvinosoputanga kuti tendeuka ipapo aswera achiti achimbokusoputanga kana watendeuka nozokupa mari kana watendeuka nozokudai so uzoblesswa wachiti ai repent. Judha anoti oda kupinda kwauri achiudza Tama hapana kumbodzi ndine ng'ombe unodziona here aiwa ndoda kupinda kwauri. Jesu akati ndoda kupinda kwauri usatsike-tsike. Inzwa uzwe zvakatsotaurwa naTama. Anzi ndoda kupinda kwauri haana kutsika-tsika. Akaziva kuti ndo yacho ndanga ndichitogadzirira makeup yese ndiyo yacho yatotaurwa. Saka ndichatsiki-tsika ndikatsika-tsika vanozoti tozoona kana mapinda kwandiri munozondipei. Jesu akati tendeuka iti mozondiitire. Uchanzwa reply yacho na iwe ndokupaka mbudzi iwe ndokupaka mbudzi akati akambudzi kakanaka ndokupa upenyu husingaperi iJesu tendeuka ndokupa upenyu husingaperi. Ipromisi kaisi konhasi chamungabatisa. Haleluya. Promise yacho naike handidi promise man chinobatika ngachimbouya ibzesi aitotarisa tsvimbo nedzimwe ringi zvimwe zvaizvi zvimabracelets achizviona kati handitopuwa zvimwe zvibatika manje manje. Jesu akakuti tendeuka umazondipei upenyu husingaperi konhasi. Ipei ndibate ipei ndibate. Alright, it's fine. Ndichazotumira kambudzi zvakanaka mbudzi. Alright, denga ndichazorwana zvakanaka Mwari ndatenda. Ndipei ndimbobata izvezvi nditomboona kuti ndabata zvinobatika pano. Ndokarakita yaJudha. Baba vako kuti mondoro uya vaJudha vanopa zvinobatika. Ndokarakita yababa ivava vanopa zvinobatika ipapo havana nhoroondo. Ndo mudhara wedu anoti kana matenderana anoita. Judha ranga risiri tsotsi rakati ndoda kupinda kwauri fair. Kana mapinda kwandiri mondipei ifeafea kai hapana wandirwa hapana chiswa chitsotsi. Uri kupabata kuti nyaya yokubatwa muchitendererwa muchidi yaya haisiyo paoningwa fair.
kandi chida ufaring ndipendula kunodya wangu kana usingali nayo horek baba vako havasi kutenderera pano vari kutoona munhu wavanoda votida kupinda kwaari ipapo chinzwa manje zvakazoitika zvakanaka ipapo tamaiona kuti okay nhasi ndo mukana wangu wandawana ndaproposwa naishe vane zvinhu zvinobatika ndaproposwa naishe zvinhu zvayo zvizobatika ndikutozviona zvikanzi allright ndokupa tsvimbo vakomana ndokupa tsvimbo nebrasa nestaff kobva apiwa kobva judha vapinda kwaari vapinda kwaari kobva aenda achienda kobva anobvisa hembe sedzechipfeko vamwe manje kana mapindwa najesu amubisi hembe dzechipfeko muri kugara murimo jesu apinda tamana kumirira iyoyo akanobvisa hembe dzechipfeko imimi muri kuti mapinda muchechi mukutotutsira hembe dzechipfeko tamari kunobvisa nekuti chapinda kwaari chiri holi chine marisafu therefore akakatanura hembe dzechipfeko imimi muri kudhakwa muriko muri kuhura muriko makatopindwa anopinda futi munomwoloremo maurimo muchimwaloro anopinda futi uchistafore udaro anopinda hareka pangotenda anopinda asi apinda chibvisai hembe dzechipfeko tamanobvisa hembe dzechipfeko ogara imimi manje mapindwa najesu hamusi kugara baza rekumhanya muti nyepo tisu tinayo mazuvano tisu tinayo kupi wamazonyanya kuadhivhetaiza kudai so ndiyene tamanonyarara anozva kuti karimo kamwana yei kwedu ndikoko kwedu ndikoko makarira somemi koti kwedu tichiri hope damudude shuwa makarara muri kurota tama anoti zii yanzwa kuti takasangana najesu akapinda hembe richinoenda kusi zii ndopa unoona kuti nhumbu yauinayo ndeyani nokuti ipapapo pane kumitisana ipapo unofanirwa kuchenjerera pane akumitisa kuti nhumbu yachona ndeyani kana isiri yaJudha munotakwa tsana kana nhumbu isiri yaJudha painosimuka munobatwa mukaurawa chete kana nhumbu isiri yaJudha munobatwa mukarobwa kana mapuwa nhumbu musina kupuwa proof munobatwa mukarobwa pawapuwirwa nhumbu ipapo chipuwa neproof yomurifu pamatendeukira ipapo assurance yedenga yeta zona mapiwa chipuwa imwe yamutsvene proof kana mapuwa mwe yamutsvene proof mava right maane nhumbu yakanaka musi wachona munongotaura kuti makatisiyira mwe yamutsveneka paya ngatipinde uyu uri pano akutopinda mudenga munei chamakasangana najesu mukapiwa hamuna geta wende munotsauka makasangana naye kupi ndanga ndina Judha hunza tsvimbo Judha vanhu vanoripota tama uya ane mimba akafeva zvisingaiti tama taiti kunyarara nekupfeka hembe dzakanaka panapa izvombo
izo itsotsi makuwa akafamba muraini chama inganga mboshingirira wani papa yanga isika batsimeka papa yanga aina koba akashinga tikati chama chisiyana zvakumezi uya timboenda kumavhenyu timbokiakia akadai ndosingire mba koba hanzi ano koba avhevheridzwa kunyezi mudhanari asijina ndebvu yajudha riya koba apuwawo nani hapana chakabuda akazosarenda ikopaya kumba kwawo asarenda ndopa akazopfeva zvisinganzwisiki zidumbu raro ukoloko izondera juda izondera juda izo nhumbu ndeyajuda inhumbu ndeyajuda maiwe nhumbu ndeyajuda ndopakapa zvakanakira chete yaitoziva kuti pasi pemubhedha ndakaisa itsvimbo zindori ndinazvo mabhuratireti amene kuti zvazviri zvii chinzwa manje Judha akatuma vanhu nembudzi akadzokerai munopa chifeve chache baba vako harisi tsotsi Judha vakomana vakasvika papa nembudzi kutsvaga unaso vachitsvaga chifeve wakawanika pasisina chifeve maangels akatumwa achida kuti anotsvaga chidhakwa wakambosangana naJesu anosvika achikushaya my God sinochinzwa manje nyaya yako iwewe inyaya yakanaka wakasangana naJesu kobva wapindwa naJesu ndo nyaya yandiri kuda kana ari pano asati apindwa naJesu ndo nyaya yako pano pindwa naJesu hakusiyiweka anokupa mweya mutsvene exhibit yokuti ndiye kana pajudgment vasosvika Judha anopa zvinobatika ipapo kuitira kuti kana nhumbu yakura unopruvha kuti nhumbu ndeyaJudha uri kuziva here kuti iwewe hauna chinobatika chaMwari wawakatenda Jesu ane zvinobatika Satani murei wenhema devil is a liar nhasi uchatenda kuna Mwari anopa zvinobatika nyaya iripo ndeyekuti iwewe Mwari wako ane disorder Mwari wako haana zvinobatika pane vamwe baba vanga vaine mwana wavo menza zitomboita kuti zviri zvakanaka mwana uyu ainetsa stereka akariga baba akangosvika utosvika achibata baba kanzi iwe unotinetsa mandamboverenga tine question yekuti yakatapuwa kuchikoro zvikanzi alright no problem usati waita question iyoyo yanokupa yangu saka vakatora parade yayo apo kuseri kweparade kwakuine mupikicha waJesu kuseri kwakuine world map kubva vakwatula world map beparayare kuseri mupikicha waJesu kuseri world map kubva varicheka kuti zvimafragments so zvimafragments kubva vazvimixa zvikanzi toda kuti usati waita usanda kudzidzisa question yekuchikoro iyi kuti usaassemble bepa iri rimire zvakanaka saka mufana uyu aiziva kuti bepa iri kuseri kwaro kune map world kuseri kune mupikicha waJesu pape panenge achitamba achiti kwangu muti kwako kune world map onzi kwangu kuna Jesu achisotesana saka aiziva nyaya yebepa kobva apuwa zvimapiece vakuti ndikuudza kuti Jesu wako ngaave muodha kuti zvinhu zviite right saka kamwana keke kakati mudhara achitopinda mumba achiti kanoswerera kachiassembly kabva kaziva kuti okay nyaya iripo ndeyekuti mupikicha waJesu haunetsi mepi inonetsa kuti Afghanistan kona yakazodaidza zvakuvharukwa kona yeAfrica iyo zvinobayana nechi akati rega ndinde kusaidi kwaJesu kuya nzeve ndonongoinamaridza nedama ziso ndongoda so ndichikasira kumechanisa hainetsi shepe yaJesu hainetsi kobva abatanidza so achibata kuti amini inofita apo kapisike minomuka anzeve panapa kobva agadzira chopu kobva atora seruti kobva anamira kuseri pikicha yaJesu aibva aiona kobva abatanidza kutarisa kuseri so akaona weyo kuti yabatana nekuti ataka kubatanidza Jesu.
rwako rwuri skatatu tanga wabatanidza Jesu first. Uri kuziva here kuti mukaisa Jesu panzvimbo world yose inoita right. Hazvigoni kuti mutange kubatanidza world musati mabatanidza Jesu ari panzvimbo. Isu tiri veanglikeni, isu tiri venhingikiri, isu batanidzai Jesu. Isu takazvidai so takatangira kuno takazvidai batanidzai Jesu world ite right. Kana usina musati mabatanidza Jesu world haibatani. Kamwana kakaiona kati all right panoda kubatanidzwa Jesu first. Upenyu kuita rekiti hweso. Pana Jesu ari mudisorder makaunzwa pano mukambonzwa okupu mukambonzwa wembiya mukambonzwa wesichimbo mukambonzwa rimwe zibaka tori nocheka riri pano mukanzwa wenkundu mukanzwa mwana achiuye ngoma mukanzwa mumwe anenge achinzwai. Saka Jesu wenyu ari scattered. Batanidzai Jesu. Zvamakanzwa zviri kuitwa uko ndizvo anoita futi. Ene zvamakanzwa zvichiitwa uko ndizvo anoita futi. Asi haite izvozvo zvega. Varidzai ipapo. Mwanzi arasika nyaya yatama kana ndatorasira kupa kumwe munhu kwakanaka ikandibata iko. Kuzioni pane zviriko zvavakatora kuti zvaJesu zviriko zvisiri kwenyu. Kwenyu hamutambike. Jesu wacho haumuzivi kuti anoda zvipi anoda kutambirwa. Saka imimi chionai kuti zvamusinawo ndezvipi. Batanidzai Jesu. My God. Ndopaunoona kuti kana tisati taziva tinoswera tichida kurovana pazvinhu zvisiri zvedu zvatisingazivi. Tinoswera tichida kupokana tichitukana pazvinhu zvatisina knowledge nazvo. Kana tisingazivi tinobata tama kuti ngaanopondwa akatanya akahura. Kana musingazivi munobata munhu ari right kuti ngauye kuno apondwa. Chaya. Ndo problem iyoyi yavanhu vasingazivi. Basa ravo ndorokubata kuti ane mimba. Saka Judha uya utonge. Jesu uya utonge. Ndo basa ravo kuti Jesu uya mutonge. Tambata ane nhumbu. Jesu wacho. Ndo zvavakaita futi. Vabata achifeva mukati uya itofeva mushe manje. Uya yatsofeva mushe. Ende vanga vanyasobata mushe. Achifeva. But problem yachona ndeyekuti vakazobata one manje. Amene kuti aifeva yega here. One tambata achifeva. Munobata chirudzike imi. Muri kubata one mune disorder chimbodzokerai. Munhu haafevi oga. Hakuna chifeve chimwe. Munhu haafevi oga. Muri kubata sei? Ndopaunoona kuti Jesu akati okay timu ine disorder iri kubata one. Rega nimboifixa. Nimboipisa pachena chena. Zvikanzi no problem haashwa mutemo unotendera kuti munhu akadai atsitsirwe matombo. Ende vanga vatotakura matombo achitoremera. Imi munokunetsa kutanga matakura musati manzwa kuti lawyer ari kuti makabata matombo amusati maziva kuti presiding officer vari kuti amuzivi munotonga. Nyarara uzivi unotongeyo ukabata dombo tambada chifeva tambada chifeva kup. Alright, zvakanaka mabata chifeva spy magona nekuti mutemo uripo. Zvinene vanyanga. Zvinokana zvadaisoka imimi zvomoita kana usina kumbotadza
hati ngatichiwa kumana rova yokumana munhu saka iye akaziva kuti ndikana mali akasimudza musoro kudai so vanozosoda kutiza akaziva kuti ndikana mali akasimudza musoro vanosoda kutiza ndikazovapisa kuti ndiri pano nembo saka iye akatsikitsira basa akataka kunyora uri kupaona kuti paakazosimudza musoro akaona pasina kana hwanda afirwa hatarisi kumeso vakatiza jesu anga afirwa ava patarisani kungotseta matombo muchitsikisa papapa kuti mune chokwadi natsai kumira apa titambe nemi kuti munatse kutiudza panotiza munhu futi papa nokuti muri kuhura muri matsotsi mune nyaya dzenyu dzamuinadzo muri matsotsi jesu ndiye anatoziva kuti vanhu matsotsi acho naka ndiwo akanyanya kuuya neresi uri kuona kuti people are happy when condemning others vanhu vanofara kutuka vamwe kuno tikatora lisinei yevhidhiyo yako yemanheru inofadza here kuti ionekwe navanhu fani igazipana vanditi video yenyu tano yemanheru totora project totisa musoro menyu muri kuisira toitikosvika from your head toisa pabhodha unotiza people are happy when condemning others tama anokondemwa navanhu nhumbu aine yajuta ndokwaunona kuti musi wejudgment ndopa zvakanakira musi wejudgment zvakanakira zvokuti chakakupinda ndicho chauchange uchipresenta neexhibit pamakatendeuka makatambira mweya upi pamakasangana nesiti makatora siti ipi kana makatora siti yemuprofita muri patai kana makatora siti yemuprofita wenhema muri pama1 pari kudikwa anotendeuka owana siti yajesu mweya mutsvene otora mweya mutsvene otora chokwadi yazokwana nguva kuti vanomunamata vanamate mumweya nemuzokwadi mukawanza mweya chete confusion takatozomboinda kumwe kwandanzi kwanekanzi uyai muzoshumira kwanekanzi uyai muzoshumira papari panyarata ikati ndasvikawo ndapuwa mukana wokushumira ngati zvakanaka izvo timu yakawanza mweya iripo hapana chokwadi panga paini vamwe vamwe mazigauni anga mitsere yeredhimu vamwe mazistar vamwe machichi ndikati no problem tiri pano ndapuwa mukana wokuti tigoshumira ngati zvakanaka ndoshumira ndatori natso kuti kana vakati hamuna gemenzi hamushumiri ndaida kuripfeka ndaida kuripfeka ndogobopa zvakanaka ndakapfeka mugemenzi haiburi mugemenzi inenge yobuda mandiri nyika yorarama nyaradzo ichitanga ndakanzwa mumwe achiti rapi ari koko mumwe bhazi ari mukona kune mumwe akaita sekuti johannesburg ari koko mumwe kuti petersburg ari zaso ndikabva ndaziva kuti timu iri pano yakawanza mweya chokwadi hapana pana mweya wakawandisa panapa amaundi yomweya yaita mutinimiri rimwe rinoti rimwe rinoti attack kubva patosumukwa mukana sonzi vanezovauona ndikatawange tuno zvakawandiseke
Zenene vanyanga. Anzi vanozovaona simukai mutaure ndikati ndaona zvakaonzi. Ndikaona kuti ndikaita zvokutamba ndotangiwa netimu dzaonawo full. Vachingoti simukai ndatosimuka. Ndikati ndaona zvakawanda. Vanhu vakati muprofita pano chamakwedere tacha. Zvakaitika izvi. Ndikati panapa handisi kuzobva ndichaprofita munhu wese. Maoko bvanzi wa. Ngati saka ndoda nguva. Kumudagara pasi. Mabishop ayapa inga inezwi kanzi bema panguwa. Ndikati haleluya. Pandakasimuka kungoti haleluya. Vese vati vakanyera kuti si. Kwakudaidza shumba yerudzi rwaJudha. Hallelujah. Kuti shumba yerudzi rwaJudha chiita ibasa rei. Pakatendeuka munhu. Ndichizogara ndofunga ndakaprofita kwe2 hours hapana kana kuti ndigare pasi ndichingoprofita chete. Overdose. Ndichingoprofita chete. Ndikaprofita palapa kamwe vala kuti kiri kodona yale exact. Tisu tiri kuprofita haleluya. Kana tichiri taura hakuna mweya unosimuka. Kwakusimuka kumira pamusoro pamapere ose. Kuti mapere ese muno haana simba. Varoi vose havana simba. Kwakutaura ndakamira ndikanzwa kuti kwakaita runyararo ndikati ya. Jesus. Zvakaitika izvi makuseni vose vakada kuti muonesa kuti mwana mudiki vamwe vachipa manzi mwana mudiki futi vanoziva chiri kuno kwero mwana mudiki futi. Nyaya iripo ndoyekuti une nhumbu yani iwewe. Nyaya iripo ndoyekuti musi wejudgment kana wouya nhumbu yaunopresenta ndeyani. Nokuti mind Judha kana waakarara naye haana kungosiya akasiya apa chindori mtuma kuitira musi wejudgment. Judha wanga husiri ufeve nokuti akatoendisa nechimbo achiziva kuti nyaya iyi ndinozvimirira mukadzi handichini. Jesu kana chokutanga chatadza kuita maresults anotsvaga chimwe kwaakarambwa akaziona kuti ndaroverwa akati aiwa jekerere wandabata ndinomitisa. The original Israel yakaramba. Jesu kwakuti achifamba akati chero chandabata. Judha mwanga afa uyo aizvara matsotsi. Mukadzi waJudha aizvara Onani naEri. Matsotsi. Onani anga ari wicked. Nemukoma wake Eri. Kubetserana kuita wicked pana Tama anobara. Indava vakomana vanga vari hafu soa. Tama anonazozvara zvakanaka. Koimima vaJudha matadza kuona here kuti vana venyu havazvari. Makutora Tama mwana akanaka mopa ari wicked maso aMwari. Mwari munhu ari wicked anouraya. Petsozomotora futi mopa Onani. Onani ndokuchiite wese. Onani akaita wese nokuti akaenjoya Tama. Yasvika nguva yekuti abudise fruit inobudisa mwana kwakuisa pasi. Ndo nyaya tisingadi iyoyi yokuti munoda kusevenzesa zvamusingadi kubhadhara. Ipapa pane chimanipulase yekuti muvhu panofiwa. Unofa kana wanga uine chimwe chikopokopo changa uchiita, please message iyi repent. Mweya waOnani ndewe kuenjoya asingabhadhari.
asishe kana anomeka sure kuti unofa aswera chinetsana newe anongozona kuti amaita wicked manyanya therefore zvakwana chifai zvinomuzora nhasi kuti mumwe munhu aitiwe zvakanaka tiri kuparadza spirit yaonani makatamba baba makatamba amai muzviti zvenyu zviiti mbeu dzikaenda pasi muzora nhasi restoration muzora nhasi tiri kuita restoration yechitsotsi chose chawakaitirwa nanae nanaonani tiri pano takabata upenyu hwako mumhondoro yorudzi rwaJudha Jesu iyeyu anodzoreredza zvose anobvisa kutukwa kwako kwose iyeyu kunzi hauzari nhema vanga vari vanaonani nanae ipapa usanyeperwa iwewe unozvara nyaya iripo nhasi deadly sentence kuna nae nanaonani deadly sentence zvakashata chaizvo kuita murume anenge achikunyengedza zvasisi right kuita murume wokuti munotenderana zvinhu I love you. Actually, yes. It's a musora. No. Asi murume. Apaya kufa. I love you, darling. Achikukisa so. Pamwe pagari kuti time tunesa pass. Mandipuruzira. Pasapa. Mushida kuzoisa pass. Ndizo here. Ishoko musoro kudenga vauta kuti zvakanaka ngatisimudze maoko edu tose vanokwanisa kuti vafambe kusapadhuze fambai simukai tinoda kuti tideclare death sentence muzora nhasi